chandikubvunzira mubvunzo ndikubvunza kuti tione background yevanhu vaviri ava, nokuti dzimwe nguva tinotonga nyaya dzisiridzo, iwo dziri nyaya dzemakwikwi emaboyfriends nemagirlfriends. Handi mazvinzwaka? Fine. Ndosaka nyaya yesokisi yauya kwamambo. Harisichiri sokisi nje, sokisi rine mhaka. Pamusoro ine mese makaterera. Inini pasokisi apa handina kunge ndatora sokisi avo. Asi ivo vakandibuditsira muromo kuti sokisi rangu ndimi munaro. Pandikanetsana nemunhu anonzi Tsowe, ivo havana handina kana kumbonetsana navo panguva yacho. Handina kubvira ndakambotaura muromo ivo ndo vakatataura kuti ndakandisingarewe iwewe. Munhu wandairewa ndichipo kabweza muridzi wesokisi. Sokisi rake ndinaro, upenyu hwake huri mumaoko mangu. Pachipo kabweza naCatherine Shamuyarira nyaya uya uzonditaurira kuti wakatorere sokisi rangu. Pane kunetsana kwaitika naCatherine nemumwe murume. Kunetsana kwavaita nemumwe murume nenyaya yechenji ya56. Kunetsana kwavaita nemurume wewe ndopakazobudisa mashoko kuti ndasingareve iwewe, ndaireva chipo nesokisi rake. Sokisi rake ndini ndakaritora ndinaro, upenyu hwake ndakaubata huri mumaoko mangu. Ndomashoko yakaburitsa. Nyanya yambopinda mudarere. Muzwai. Since 23. 26. 23. Anga yakamisirwa nenyaya yewitness. Saka tinoda kuti zive kuti witness auya here. Takantaisira pekuti kudi. Saka zviro zvamusina witness takumboitonga sezvatiri kudi. Sezvatofana kuitonga. Handiti tisina witness. Yakanga ichinaretiwa chinzi kudi tione kuipika nyaya yacho. Chipano ndakashaya sokisi for 1 month. Pane one week Catherine akati sokisi rako ini ndinaro. Upenyu hwako huri mumaoko mangu. Ndakahubata mumaoko ako. Catherine akazotaura kuti upenyu hwangu ndakaubata maoko maCatherine ndeuyu. Uyu ndiye ari kuti iwe ndione sokisi rako. Enda kuziva kuti timboti recap mbichana. Iwe upenyu hwako ndabasa rei. Unongo mazuva anosenza mazita kuti chi? Hasla. Unongotengesa wawa pamba chete. Unotengesa? Taurisa siri? Ndotengesa wawa pamba chete. Pamba pako? Alright. Pamba pamama ndopanda. Pamba pamai vako ndipo unotengesa doro netumoto vangodaro. Une imba here? Imba wakandibhizisa iwapo. Imba yakaparara. Alright. Ko imimi munoita basa rei? Ndoita zvokuruka musoro. Munoruka musoro. Ndo main trade here. Nekushanda kuCitrus company kumaorange. Ikoko munobata basa rei? Pamba ndikandirikumba ndoita zvokuruka but pakambani ndoenda kubasa kunoshanda kumaorange. Ndizvo zvatiri munobata rei? Rekutema maorange. All right, okay. Now. Okay, fine. Saka vanoshanda imba munayo here? Imba yenyu? Imba yekambani ndiyandinogara. Asitaura chivako. Alright. Ndikutaura kuti mune murume nemhuri here wamuri kurarama muri mukati memba? Hongu. Alright, zvakanaka. Now, chandikubvunzira mubvunzo ndikubvunza kuti tione background yevanhu vaviri ava. Nokuti dzimwe nguva tinotonga nyaya dzisiridzo, iwo dziri nyaya dzemakwikwi emaboyfriends nemagirlfriends. Handi mazvinzwaka? Fine. Saka Catherine uri kunzi tione sokisi. Now, regai mbomira. Ndoda kuti muone
muone kurema kana kuti sei uyu ari kutaura nyaya yekuti ndiri kuda sokisi rangu. Handimuona ka nekuti sokisi haisokisiwo zvaro ka, asi kana rakunzi ndiri kuda sokisi rangu, sei vachidaro? Mukati memisha umu tinotonga kana kuti tinonzwa nyaya dzakawanda wanda dzekuti ndashaya chokupfeka chemukati. Handiti ka? Now ndashaya chokusunga pachifuva changu, ndashaya sketi yangu, ndazoona pakumukombero kwehembe yangu kwakabvarwa kana kwepitcoat kwakabvarwa kashinda. Ndazodii? Chikonzero chekuti mumararamiro evanhu vanogona kutora mbatya vachisenzesa kushereketa kuti mumwe asagone kuenda pamberi neupenyu hwake. Ani mapabataka ndosaka nyaya yesokisi yauya kwamambo. Harisichiri sokisi nje, sokisi rine mhaka yekuti kugara naro kwauri kuti iwewe urumburishandisa chii. Right, wapazwa background yacho, wari yacho pairika. Right, iwe uri kuwabvusva kuti ndiwe une sokisi. Pamusoro ine mese makaterera. Inini pasokisi apa handina kunge ndatora sokisi ravo, asi ivo vakandibuditsira muromo kuti sokisi rangu ndimi munaro. Pandikanetsana nemunhu anonzi Tsowe, ivo havana handina kana kumbonetsana navo panguva yacho iyoyo, asi sokisi vakandibuditsira pamuromo pavo vachinditi sokisi rangu ndimi munaro. Mukufunza kuti makagona here manje hamuna kuita sei? Hamuna kugona, bva watotivharira road bay, bva watiridzira mutsinyu, bva wadarika panga tichifamba isusu. Hatina kana kutombotora kana sokisi ravo, handitombozwa kuti sokisi racho ranga riri rudzii. Tsowe ndiani? Tsowe ndiwo witness wangu achiti iwo ndiwo witness wavo wandikanetsana naye panyekoini kumba kwedu. Alright. Okay. Saka muri kuti iwo pakupopotedzana kwamanga muchiita iwo ndevakati ndione sokisi rangu. Vanga vatozvitaura kumashure pasiti panga tanetsana. Patikanetsana ndopa wakati chanzi ava vanhu havasi kutaura iye Tsowe vakuda isusu. Vakatatangira nyaya isusu. Nyaya chaiyo kuti haisi pakati paTsowe nenyaya yechenji. Nyaya yesokisi. Ndichinetsana naTsowe vakatanzi hamusiri mukudiwa. Tsowewo watongopindira ipapo, asi munhu akudiwa ndini nekuti tandagara tine magaraji isu kumashure. Alright. Garaji rezita ndiani? Chipo. Chipo iwewe sei wakazotaura muromo iwoyo? Mambo muromo wewe handina kubvira ndakautaura. Handina kubvira ndakambotaura muromo wewe. Iwo ndo vakatotaura kuti ndakasingarewe iwewe. Munhu wandairewa ndichipo kabweza muridzi sokisi. Sokisi rake ndinaro, upenyu hwake huri mumaoko mangu. Munyaso mabatai. Imimi zvamukanzwa kuti ndione sokisi. Makanzwa mukanwa mava. Mato ingenjani. Ndopo wakataura izvo. Ndopo wakati mukuti makagonere kutora kwamukata sokisi maita sei mandigona. Manje toramba tichiita sei tichiendera mberi. Tadarikana. Pindura ipapa. Imuri kutaura somunge kuti havana vaitobvunzana chenji sekutaura kwavari kuita musi wachona. Inyaya yechenji yekubvunzana kwavaita chenji. Inini handambvira ndakambotaura kwavari kuti zvoni nyaya iyi mukunetsana mukutorevera inini kana kuti handambvira ndakambotaura kana shoko wani, asi vakangonongedza vachitanga kushedzera inini kuti sokisi rako inini ndinaro, maupenyu hwako huri mumaoko mangu. Akatoudza ivo vatsowa wacho kuti zvonichi hamusirimo wandaitaura, ndopakataura nyaya yemuromo wandikutaura iwowo. Handisi kutombovapomera kana kudii, since sokisi ro rashayika ndinotorwadziwa negumbo rangu, handitozozvizwisisa kuti chimbomirai kuenda kwese kutora kuenda pekutanga takabvunza izvo. hatina ukama, tongogara nokuti avari kunetsana Tsowe handiti kuimakazengauya pakauya tinetsana Tsowe vari vachiti vareka akashedzera iyo nemuromo wavo, ndo zvavakatoita zveshokwadi. vakunetsana vari tuko ozenge vakudedzera kuti amai avo ndo zvavari kutaura kuti vagara vaine garaji, sekutaura kwakuita kuti tagara titori mune garaji mugarisana kwacho kwataiita manzi Pane patiri kuda kunyatsokuru. Vagara vanga vatori negaraji vaida mumbira michani. Iwe sumuka iyo mukomana iyo. Now, imimi endai ikoko. Pane musikana mudiga apa.
avainetsa daichenji anga ari musikana wechidiki murume murume oright iwe senze yako kuenda ikoko iwe tsowe uenda uko iwe pakati handiti vari kunetsana pandevapa ava amaya nava ndo vari kunetsana nditi kutsowe ndoupa ndiye uyo ari pakati uko ndikuda kubvunza ini tarisai tsowe ndoupa amuri kuti tsowe aiwa ndaisa vanhu vatatu apa vari kunetsana ndani apa vanhu vatatu apa akunetsana nditsowe naama yavo saka toti ane blue shirt nama yavo ndi vari kunetsana imi garai pasi mamuri 3 hanzvadzi ndeiuyo manje akabvunzwa uyu ndo hanzvadzi yenyu utsowo so wechitarisa kuno uyo muri kubvunza tarisa kuno uyo tarisa kuno uyo right chibvunzana chenji muri kubvunzana iwe sikonezera padhuze vari kubvunzana chenji apa ndimoona ka vari kubvunzana chenji kuimba kazopinda sei pachenji mabvani right hanzvadzi chigara pasi iwewe une white shirt chigara pasi wapedzerwa nezvako wapedzerwa nezvako iwewe handitika uyu ari pakati uyu aripirwa muripo wake nani nasisi wake uyu saka tsohwa abuda munhingi handitika right saka imimi muri kukuku ko imimi hamuri kupi imimi pese pavainetsana ndandiri mumba ndandikatogara mumba mangu muimba yenyu yakamira zvakadiko nepainetsana vanhu panguri padhuze nepadhuze zvekuti imwe nemba inenge rapa imwe riri nechepapa iri ndiri kusaidi zvakanaka tsowe nehanzvadzi uyu vakanga vachipopotedzana vanga vachinetsana nenyaya yemari iwe vainetsana hanzvadzi yacho akatotema shama chiro hanzvadzi yake uyu nekuda kubata kola kwaiita kuna tsowe right saka vainetsa imuri mumba iri mumba ndichida kubuda panze murume wangu achiti tisiya usabude panze kuaiti murume wenyu aiti siya sei aiziva kuti nyaya idzi dzine magrudges unogona kunobatanidzira panyaya isiri yavo muri babata dare muri babata here sei murume wenyu imuri mumba muri kunzwa chete zviri panze apa hazvisi zvenyu handitika ko sei murume wenyu akazoti siya zvakadaro akanditi usaende ikoko kune vana kuita naizvo komaindirei kuenda imimi nyaya isiri yenyu ndingoda kubudawo panze handinoona nyaya nyaya haine basa nemi ndeyechenji haine chii imi makuda kubuda panze kunotsvagei maida kutsvagei ndida ngobudawo sezvinhu zvandangonza ri panze pakuita noisi okay maida kungobudawo kuti ndingoona ngono vanhu vari kuti ko chii chiri kuitika allright pata sevanhu vese aingobuda kuima kudo zvekuita sei ndingobuda panze right pamukabuda panze makamira papi ingoenda munomira pamukafunga kuti ndakamira aiwa muchitarisa kwavari vamwe vanhu vese vari kumirako right saka moto wakazotapukira sei kwamuri mangomiriwo zvenyu vakangopesana neni maziso angu navo vakasara ndopakati ndaireva ndasiri kureva imi matsove ndaireva chipo kabweza sokisi yangu mira ipapo right iwe mira zvako kabweza imbogara zvako pasi right mati ndaireva chikabweza kabweza ndouyu chipo uri kukoko uyo ari kuona zvake bhaisikopu riri kuitika atitika saka iwewo chipo iwewo sei ukazoti ndachidau chipo ndouyu uyu Catherine iwewe right
imini mabuda pazi kuti munoona uyu akuudzana nevanhu ava imangobudozve kuti munodi munoona all of a sudden aovangoputika kuti ndakachida iwewe nekuti mambo nyaya kuti munhu agara sekutara kwaita titi pane magrajisi aripo vanoti ndakavabvisisa imba ndini vane magrajisi aripo saka kutsvaga kwayo toita inini through magrajisi iwayo sekuya kwatakaita last time baba wacho achisimuka achiti inini ndidakabvisisa mwana waimba ini handina kubvisisa mwana waimba but akatukirira zvinyadzi achindituka ndapandanomumangana kupolisi kuti munhu atukirira zvinoti nezvinoti achindituka kupolisi nekuda kubatsira kwakandiita kupolisi vakakwanisa kunzi wabviswe nekuti wakabva watochiziva kuti kune gomba handidakambokumuniketa nepolisi ndichivataura nechegomba bcause gomba richicherwa ndaifanira kufonera polisi dai ndanichinzi ndirwadziwa neupenyu hwavo handina rikatocherwa rikatodyiwa mari asi kundituka kwawakaita ndokusunga kutezeta polisi but nanhasi ndakabvisa chi pavanogara dare muri kuona here mafambiro ari kuita nyaya iyi saka pandakazongobuda imbombirai muri kuona mafambiro ari kuita nyaya iyi ava vanhu vaviri vane kuvengana kwavo vane magrajisi avo handirika vane mafi saka kuonana kwavakaita hondo yakabva yasiya tsowe kungobuda kwakaita uyu yakabva yasiya tsowe uyu akapenga atombopiwa woni nemurume kuti usabude panze nekuti murume aiziva kuti pakati pake neuyu neuyu pane chi iri kunakidza nyaya munoona nyaya iri panapa nyaya iri pana ndeyekuti uyu ari kuti wabudirei iwe uya maeni waona chiita bope nevanhu vagi uchauya uzoona chii kana akazokanda mashoko akanda chii akanda mashoko we don't know asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu havane magrajisi avo chinyazotsanangura magarai zveipa chiuya ipa munyatsotsanangura magrajisi enyu tipfuurire mberi nyatsoti garaji rangu uyu ndakamuvenga kana kuti akandivenga nemhaka yekuti nyaya iripo ndeyekuti amai ari apa ini kuvavenga ndi taurai nezita rake Catherine shamwari randambomuvenga asi pane zvakaitika kugarisana kwataita tatiri maneighbors taigara padhuze nepadhuze zvikaita sezipadzikaita dzemukombo saka vakachera gomba ravo pamba pavo pavanogara vachera gomba reri vakatoshanda rekukorokozi remining vachera gomba remining riariya vatomboshanda vakashanda saka mapurisa vane sisitema yekuti vanombouya vachitorawo mari vachisi kumakomba kana vanhu vachizatanichi saka vakazombouya mumwe musi vauya kumba kwekuye handizivi zvangu kuti vakataurana kuti chii havha vadzokera pasina chinguva havha vadzoka futi mumazuva achona zuva rimwe chitiri rarimwe zuva pakadzoka futi kechitu apa ndopakabva ati munhu akuita izvozvo ndiani haguna mumwe ndopakatanga kufungidzira zvekuti inini pamwe ndindikuita se mapurisa akadzoka rwepiri vachitaura futivakabva vaita operation yavo vachida zvisiri zvekumhanyisa kana kudini vaita operation fine vadzoka kechituka ikai ndopakazotukirira mwangu mina usamhanye kutukubiri uyu akazoti chiuru chikaitika nchekuti ndandisipo ndakatanga ndaenda kuchechi ndakaenda kunobatsirwa murume wangu airwa nezvino ndadzoka kunobatsirwa kuya ndo pandakanzwa kuti komboni yanga ichitoitika noisi kumaitoshaudhu inevha ndanyarara ndikati sinse kana asina kuuya zvake ndadzoka anditi pasina chikuwa ndakabva ndanzwa amai avo achitukirira wakabva atanga sekutaura kwavaita taurai kuti Catherine akatukirira Catherine achitukirira alright okay imbomira zvako ipapo iwewe chipo nemapurisa muno ukama hwakadii nemapurisa vaiuya vakauya kaviri kana kuti nemapurisa in general vakauya munzvimbo menyu iwewe une ukama hwakadii nawo handina ukama nawo ndikatotanga kutozovaziva ndanoripota kesi yangu asi kuuya kwavaita pamba sebekuti ukama hwandikubvunza panapa kana ndokuti mapurisa akasvika munzvimbo vanhu vavo vanokuudza kuti
vanonhonga handitika kuti muno muna chamu muno ngatimbonai chamu titione kuti akadii handitika kana kuti muno muna maidei muno mukomiti muno ngatimboona kuti akadii handiti iwewe hausi mumwe munhu akadaro here kumapurisa handisi ndakatozowana nhamba dzavo ndichitoenda kundichiwashaya kupolisi ndopandakazitora vangainyora pawindo isachibepa ndopandakatozikopawo ndichizotanga kutozoita kuvafonera kuti ndakauya kakawanda ndichikushayiwayo ora zvakanaka iwe Catherine kana uchiona chipo muchiita uri mumaziso emapolisi unomuona sechii hakuna kwaurika hakuna kwauri iwewe bosi masimukiro akanoita chinhu mhangarira hanzi kuenda panyaya yako ndakanga sabvunza mubvunzo ndiri kuti inini iye uyu kana achionekwa mukomiti mamugere neukama hwake nemapurisa hwakamira sei vanofara vese nemapurisa une example tinzwe example hasanda kupinda mune yenyi ndoda mugeneral yekuti handiwanzwa zvamuenzaniso wandapauya wekuti kana mapurisa akasvika munzvimbo vane vanhu vanotageta ndizvo here ngatiusiye tichadzoka zveikwa muri kutaura right now imimi pfungwa yandaida kuedza kupurisa ndeyekuti kana dai pambano umbo hwekuti kana vari mucommunity mapurisa vanouya vachiona Chipo naSamsoni naNingi vari paoperation mapatrols avo zvinge zvichitaura kuti mapurisa vanenge vane relationship kwete yelove asi yebasa handitika yavanenge vachiita sezvavanenge vachidyidzana necommunity handitika saka ndofunga kuti pamwe ndo pakabva pfungwa yeuyu kuti ndo vanditengesa panyaya yemugodhi sei ndaingwa kaviri ndichipo chete ndizvo here hazvisirizvo vakaenda vega ndiretu mapurisa vachinoti isusu hatisi kurara pane gomba rakacherwa mukombo rikupinda nepasi pedzi ndosaka vakazouya kechipiri okay uyu akaendawo anga aenda maipindiro uri pasi pedzipedza vanhu kuti ndazi kwakuri kutori kumunda kumapindu kuti kwamusika ndomugomba racho alright fine mama pedza iri kutaura garaji renyu pakati nenyi neuyu pedza itidzo saka ndabva tichibva kumunamato nemurume wangu pandakasvika achipopota pachona ndopakabudisa mashoko ekuti anzi mukutoti mukurohwa nezvinhu kutokwirira kwaiti murume wenyu akurohwa hembe achanyatsokurohwa nyama asati arohwa kuti anyatsokurohwa nyama ndiri muroyi kana musingazvizive nemuromo wake ndiri muroyi kana musingazvizive ende musafungidzire kuti zvamukutoita mukachenjera kuita basa rekunditengesa kurwadziwa nelife yangu achipopota akataura mavhaugal words achibatsirana nehanzvadzi yake asi uyu aibata pane mudiki wacho anonzi Jeshua vakatukirira ndoko zvakazondoradza pandakazoenda kumangara kupolisi mabatsiro andakazoenda kupolisi vanga vasungwa kaisa kumaseros 3 days mwana anga achichema vanga vasungirwei nyaya iyoyo yemashoko avakanga anga wataura zvinhu sizvovitaura yes Catherine chitaurawo iwe kuti sei makapakana makaenda garaji garaji racho ndakarishaya kuti ripapo bhosi ine ndakazongoirikanawo ndakusungwa ndichizoudzwa kuti nenguyo ndirakuita sei akutengesa ende polisi haina kuvanza yakutotaura chokwadi kuti Chipo auya panapa nemurume wake
tamboda kuzama kumudzora asaita se aramba achita nawo nyaya yekuda kuti tese taitengesa wavo nyaya yekuti kwake pamwe kwangu sisazare ini kwangu kwaizara zvanga vakatangira garaji ndo vakatangira garaji racho iroro takambenge tine mumwe munhu aiti kana achitengesa zvaanotengesa vamwe amai vaiti kana vachitengesa zvaanotengesa vaimoti vakapa kutengesa muridza muridzo vaimboridza zvavo muridzo wavo saka vanhu vakupedza kuti komaneni izvi hazisi kuita izvi handibona vanoita mabhizinesi vari padyo nepadyo vachiita makundano vanofungidzirana handibona iri panapa saka chipo anogona angafungidza kuti kumhanya-mhanya kwekuita vanhu vachienda paCatherine apa Catherine anofanira kunge ane divisi raainaro saka giraji rekuvengana rakaramba richiita sei richikwira ndo background zvairi saka akazomboti kungo kana shumba anga achirwisana nebere kuti shumba ndoda kuuraya bere ndidye handidika mbizi ari kokoko otoona zvange vanhu vaita sei varwisana mbizi omhanya kuti regai tiswedere padhuze ndinoona kuti chii chiri kuitika pakati pashumba nani nabere munofunga chii chiri kuitika neshumba nambizi apa azotorana mbizi akangosvomira kochete kakatarisa zvake mutambo uri kuitika paka shumba ndosiya bera kumhanya kunokachani mbizi ndo zvakaitika nemhaka yekuti mbizi nabere zvinodondana pausavapa saka vanhu havane background yemagrudges yavo yavainayo saka kungokuonekera kwakaitika chipo kungooneka kuti regai ndione kuti zviri kuitika pari pakapa uye akabva abatidza chii ndivatakuita sei votidza saka nyaya iri panapa chibvunza zvenyu taitaipa hwaro hwayo kuti ndo pane nyaya kuti masocks azonzi masocks pane nyaya ndipekuti masocks azonzi masocks akashayikwa akazodii ndipo toda kuzonyongedza tibva tapinda kusvika pamagungu paya pamambo tichipopotedzana apa vanonwera sevanhu vanotengesa zvaudoro imida kuti mupindure ivava vanonwera hongu vanona imimi apo pavakabudawo kumbokowoka ndi zvavanogara mumbomao vanonwera semunhu anotengesa udoro ipapo vaitomwa chibhodhoro wawa tatisei ipapo vaitonwa wawa chibhodhoro ndochavanwa aiwa ona kwenyu imimi ava mai pavakabuda vachitaura kuti nachida iweyo unosodza vanga vakanwa here ipapo kati vanga vasina vanga vakaona but ndii kuti ndakanwa kundinyepera tasina vanga vakanwa anzi pawaitoonwa nevanhu vavo pandakavabvunza kati ndikunwira chipo doro nhasi ndakumuona neamai iye pavakabuda panze apa vachitaura nemimimba pakuti vazinge vakamira vachikuonai vanga vakanwera ava vainwa wawa asi nini kutaura navanhabvira ndataura navo asi vainwa wawa vainwa wawa ari kumba kwavo narume wachitotamba uchi veiti kumba kwavo inanhaunge ndataura navo musi wanatauraatisu munhu kana achitaura nyararanya mukanyepero zvakadi nyararanya ende kusaidi kumba kwavo ndanga tisiri kusaidi kwamba kwavo natori panext paimwe imba kwana maibhodha chitonetsana kuti tiri kukuya asi ndakazoshandisa kutori kumba kwavo nyaya yanofungisa changamiro takambotonga yamai vaya kutiwo vebasa raumabva vaya ndopandanakuti panenge pane iri pakamona tikubvunza mubvunzo iyoyi saka mama kuona kwenyimi mbofungudza kuti mazwi ayo mungagona makataura here makadhakwa kana kuti handiyabva nabva kutaura nandakadhakwa zvangu nanhabvira ndataura nawo bhozi mazwi anhabvira ndamabudisa bhozi ndakashamisikawo kuti munhu andikunetsana naye mangwana zvakunzi nditaura iwo ndakashamisikawo nayo
ende pamusoro pokuti zvakataurika izvozvo pakatobuditsira zvakawanda kuti pandainetsana naTsowe ava vakabudisa mashoko ekuti ndainetsana naTsowe nyaya yekuti iwo akudanana naTsowe. Unoona zvakaitika ndakatoshemusipo nazvo. Vakatotaura muchinzwa vachitodedzera vachitodzika vachienda kushamwari yavo. Ndo vakazenge vakutaura izvozvo kuti munodana naTsowe. Anzi ndikunetsana naTsowe nyaya yekuti iwo vanodanana naTsowe. Ndakashaya kuti zvabatanidzika kubambi nyaya dzacho dzino pakabuditsira nyaya dzedzo. Amsoro changamiro. Makuruta makaterera. Nyaya iri panapa kai. Iri tricky. Maipa maitaura mune umwe wanga aripo wanga ari kuside penyu mimi. Anokwanisa kunimirira aripo zvokuti kana pamba chikwanisika ndogona kufona. Kwete kukumirira kana kuwitnessa. Ezi nyaya iyi papinda hwawa mukati. Pane hwawa mukati unonetse munogona kukangama zvadi. Zvataura. Saka dai papasina hwawa chitona ngo ari normal vese. Saka zvataura zvehwawa izvo konzero kuti vanhu vadi. Aiwa. Bomira yamanya samanya. Saka pano pari tricky papa. Inyaya hwawa pinda. Nokuti nyaya yemagrudges ndo kune nyaya yese nyaya iri kutongwa panapa haisiyo. Nyaya iri kumashure kuvagarisana navo. Ndo kune nyaya dzese yangozotumbukawo pamapeto. All right, okay. Soksi riripo here. Soksi asatira wanini. Soksi asatira wanini. Rakatora riri pai kufunga mwenye. Ranga rakananikwa ndakasiya ndananika nchienda kubasa pachinja kuti. Makayanika varasara 1. Makayanika pachinja kuti. Ndiva mazomuona pasisina. Vandaona pasisina. Rimwe riripo. Rimwe riripo. Ndiva mazonzwa vachitaura kuti soksi rako ndindinani. Ivo vari kuti handirambotaura muromo ivo vakatozonzwawo vamwe vari kuti imimi ndimuri kuti akataura kuti ndionosokisa neupenyu hwangu. Kuramba vari kuramba zvavo but kutaura muromo wakataura ndakabva ndangoto zvaita zvakanaka gumbo rangu ripori because sisi ndashaya soksi ndinorwadziwa negumbo. Ndo ndakandipa simba rekuti ndikauya kwamambo ndogona kubatsirikana ndinorwadziwa negumbo kubva ndashaya soksi 1 iro. Upenyu hwenyu hwashanduka here nekuti vakati upenyu hwangu huri mumaoko mangu upenyu hwenyu huri mumaoko mangu hwashanduka here upenyu washanduka pagumbo rangu rwadza parinoita changa washandukira kuti gumbo riri kurwadza kurwadza ranga singarwadzi. Okay, imi muri kuti chine nyaya taura na inini pasoksika handina asi kuti kana vanga vachida vanogona kufamba netonzwa maprofita kuti soksi ravo ndindinaro. Alright, fine, zvakanaka. Pano papumhanwa uroyi takupedzisa nyaya pana anochokutaura futi kana pasina zopedzisa. Now pano papumhanwa uroyi nekuti munhu akazira rangu ndashaya chinhu changu china nhingi watomuti iwe ndiwe wakataura kanoshereketera chinhu ichocho. Saka nokudaro isu tine nzira dzatinosenzesa. Ndinogara nchitaura kuti isusu nemaziso edu hatigone kuzviona asi kune vane simba nazvo vanozviita. Patsika dzechivanhu kana vanhu vapumhana uroyi vanofamba ndo kunopedza chinharo. Now handisi kukurudzira kuti muende kana vakunozvitsvaka nokuti iwewo ruti soksi rangu ndimunaro makarishereketera nekuti gumbo rangu rakuita sei rakurwadza upenyu hwangu hwashanduka. Uyu ari kuti ini handambotaura mashoko iwo handina soksi. Saka imune interest yekuti munoona kuti uyu zvechokwadi akashereketa pasoksi rei. Hatisi kukurudzira kuti muende kunozvitsvaga kumaprofita kwete. Kuda kuti muende kunozvitsvaga vachenurwe kana kubatwa kuvanhu vane zvitupa zvokuita basa iro. Vanhu vane zvitupa zvokuita basa iro vanoonekwa kuzinata. Vakaenda kuhofisi yezinata munosvika ikoko mukumbira kuti tine chichemo chakadai chatanzi chiwe mutivhenekere tigoona kuti zvakamira sei sei. Vanokuudzai mafambiro amunenge muchiita
musarudza kuti munoenda kupi mudii anombabataka mazuva iwewe now kana maenda mosvikotishandirwa basa renyu mudzoka kuno kune ripoti musi wa27 September andirika muya muchitaura kuti zvakazonzi zvakati mupurisa akaita nyaya yenyu ndiyani ndimi uyu mupurisa wamunofamba naye ndimunomupa mari yetransport ndimunopawo zvokudya mupurisa haasi kukutungamirira kuti endai apa imi ndimunitati takuda kuenda apa patsika yechivanhu panofambwa nzvimbo ngani 3 kana mafamba nzvimbo 3 kana makafamba yekutanga makagutsikana munogona kudzoka zvenyu kana musingagutsikana munoda kuenda pechipiri makagutsikana pechipiri mudzoka zvenyu kana musingagutsikana muenda pechitatu zvakanaka kubuda izvozvo toziva kuti aiwa zvanaka asi kana magutsikana panzvimbo yekutanga zvapera wodzoka neripoti musi watinodzoka musi wa27 uyo anotitaurira kuti vanhu vai vakazofamba vakaona zvekuti nezvekuti imuripo pasina anenge asi vakabatana zvakanaka tapedza